So as you are going to prepare to relocate back to Zimbabwe, I have something to show you. Ndoda kuti mugadzirire zvinhu zvandoda kuradzai panapa because zvinodiwa pamusha semunhu akunogara pamusha wake. I know kuti mudzimba dzekuroja dzamaigara zvazvisiri necessary, but now that you are going to your own home, zvinhu zvandoda kuratidzai panapa zvinodiwa. So I'm going to show you my tools amunogona kuda kana mazoenda kumusha, because inini, like, I grew up ndiri muzukuru wambuya anga achirana the whole household, so I knew zvinhu zvaishota tiri pamusha ipapo, and izvozvo haufaniri kuzvishayawo. Ende zvinhu izvo hazvitombodhuri zvakanyanya, and I'll tell you kuti ndakazviwana nemari. Zvimwe ndakatenga ma second hand. You can still buy ma second hand kana usina enough money kutenga zvinyowani. So ndoda kuradzai ma tools amunoda. Izvi hazvinei kuti mukadzi o murume, munhu wese. Let me tell you why ndichiti munhu wese, because there are certain things zvokuti I know kuti kune vanasisi vedu vasiri muma marriages, and of course there are certain things that are not necessary kuti uzvishayiwe pamba, either une murume or hauna. Saka even uri murume you need to have these tools, even uri mukadzi you need to have these tools. Zvinoita kuti basa rako rive easy pamusha. Ndisi kuda kutambisa nguva yenyu. Let's jump into the first thing that you should have pakuenda kumusha kwako. Number 1. Tine tape measure. Right. Tape measure it is so important. Tape measure idiki and yakachipa. 120 rands. Unoitenga kana 50 rand, ukatenga ma second hand kana kuti 100 rand, less than 100 rand unoitenga. This thing is important. For an example, let's say uda kuvaka chirugwi kana uda kuita anything chinoda ma measurements. Remember, uri kushandisa ma bricklayers kana uri kushandisa vanhu vanokuitira basa, vanoona kukuchaja kuti pama meters akati tokuitira mari yakati. Vazhinji vekumamisha vanenge vasitorina ichi, vanomeasure ma meters netsoka kumachatso okumezhera. Kana uri mugodhi uri kucherwa kunonzi tachera mugodhi 10 meters dzakwana, yeti mugodhi unenge wacherwa 7 meters. Haugoni kumeasure nemaziso because hausiwo uri kupinda mugodhi. Saka unorohwa mari nekuti hauna matools ekungomeasure, simple tool ekungomeasure kuti zvavari kuti vachera ndizvo here. Imba yako kana wanga wakati uri kuda kuti ma rooms ave ma 4x4 kana kuti ave ma 3x4 kana kuti ma 3x3, ndizvo here zvabuda kana kuti imba yako ichange iri diki. Because uchanotenga property dzauchatenga kunzoko kana mafiriji or whatever dzavanenge uchitenga, uchitoudza vanhu kuti kitchen yangu ino measure ma measurements akati 3x3, yet ma measurements ako haana kuzodaro kana kuti akazokurisa and stuff, zvinhu zvako zvikazotadza kunyatsokubalansira. So you need this thing. It's very cheap. Mukadzi o murume, paunenge uchivakisa imba yako kana mabhiridha ati hatina tape measure, zviri nani uvachaje kana kuti bvisai mari ndikupei ma tools ekuti muwane chi mugone kumeasure zvinhu zvandinoda chaizvo. Because pane zvinhu zvakawanda zvinoshanda pachinhu ichi, zvinhu zvakawandisa. I am telling you, zvinhu zvakawandisa. Anyway, let's go to the next tools. Ichi chakafanana nehembe yangu ichi. Right, rikandibudise 1. Right. Iyi inonzi hole saw, right? Unoisa kana grinder kana drill up wobora madziro or anything chauda kubora kuti zvinhu zvako zvibude zviri neat. Zvine ma sizes ese kusvika pakadiki aka. The biggest one is this one, and the smallest one ndikaka kakadiki aka. So unozvishandisa pakudii zvinhu izvi. Anoona mumadziro tomboti waisa wifi, tambo yewifi inopinda nepai mumba. Vanhu vazhinji vane mistake yekuti vanozoshandisa chizera kuboora madziro, zvinozoita kuti zvidhina zvenyu zvikreke kana kuti wall yako yawanga wapedza kuvaka ukatoplasta iyo ikreke
sometimes unogona kudaizisa wifi kana kuti masolars watopedza kuvaka watopenda watoplaster, but because hapana pari kuzopinda netambo iri kupinda mumba ende ine pane ifanira kupinda napo, maybe even rinenge riri uko marume kubeki uko, but pauri kuda kuisa kuti utsvage tambo inotenderera inomesa apo imba, saka pane vaingoda tambo inongobva out from paroof ichipinda mumba. So these things zvinokubetsera kuboora madziro zviri neat and smart. Ndati zvinonzi zvima don't kana muchiona zita racho rakanzi carbon steel hole saw, right? Zvangu E16 pix, right? So ndo zvinhu zvamunoda, ndechimwe chezvamunoda izvozvo. So ichichi ndechokukonnecta pagrinder. So you need these things, guys, because you don't want to mess up your house. Wakucherana nemadziro uchirova nemadziro nechizera, that's not good at all. Zvinokanganisa imba yako, hazvisi right, trust me, zvinovhiringa imba yako. So ndakatomboona umwe munhu akazviita pamba pake, in fact umwe munhu andotoziva akazviita pamba pake, akati apedza kuvaka imba yake aplasta zvesadi pakurova nechizera, imba yakaita kukwatuka zvokuti it's not really nice. Zvinokupa rimwe basa futi rekuzotanga kuplasta futi, kuzotanga kupenda, kana yakreki manje zvine zvatonetsa. Zvakafanana nezihombe randakuratidza iri, kana uchiita plumbing, zipaipi riya riya unopaboora nei, tomboti alright, uri kuvaka, sometimes hauna mari, hauna enough money to put a toilet inside, hauna mari yekunyatso set up masystems, because right now tiri kuenda kumusha zviri parashi. So unongonotsvaga chisimbi chako chakadai ichi, woboora buri riri smart, riri neat, rinokwana pipe yako, because zvine masizes ese, rinokwana pipe yako yopinda zvakanaka, wongosila maybe nesilicone zvatopera. You don't need to plaster, you don't need to paint again. Izvozvo zvese, you don't need to do that. Then here's another thing that you need: a tools box. A tools box. Alright, sorry, handakukudza price icho chekuboora mawalls icho. I think unochiwana about 200 rands kana 400 rands, between 200 to 400, but indakachitenga zvangu chakachipa because ndakaenda pa open market. Tools box inenge ine maratchet, mascrewdriver, zvese neichichi chodiwa ichi ndechewaya ichi chokukata waya. So kana uchikonekta masola, uchikonekta wega, ufanira kuruma waya iyayo uchidhonza uchida kubvisa kakanda kekunze kaya, this thing will work for you. Nemascrewdriver nemaspanners, murume wese pamba anofanira kuva nechinhu ichi. Haungabvi kuSouth Africa unosvika unokumbirana nematools. Please ndapota, vanokumbirana nematools. This is necessary for you, you need this. Handiti pane ma-Allen key, pane ma-spanners, pane pliers, inodiwa pinches. Zvinhu zvese zvandikutaura izvi zvinodiwa. So brothers, gadzirirai zvinhu izvi. Ichi ndakachitenga mariwo ichi 400 rands, achitombodhuri, which is $20. So get it. Hatidi kuti munokumbirana nezvipanera. Uchisvika pane pamwe panhu padoda kusungwa, pane panhu unogona kutenga kana madoo hinges asina kunyatso kubata zvakanaka kana kudii. Sometimes zvimwe zvinhu as a man unofanira kuzviitira pamba pako, even uriwe hanzvadzi. Chinenge chichidiwa ndechekuti unotsvaga munhu wechirume womudza kuti maturuzi ndinawo, hanzvadzi kana kuti ani, uyai mundiitirewo maturuzi ndinawo, vanokuitira. Unokata mamwe makosti asiri necessary. Kune vanhu vanozogona kukuchaja because you don't have a tool yekuita chinhu, but even iwewe uriwe munhukadzi, kana une tool unogona kuzviitira wega, because pane pamwe pekuti pane pachingoda kurumwa nepinches. Unfortunately handisati ndatengawo sando, but yeah, ndichatoti ndiitsvage sando. But anyway, ndo another thing that I want you to have. Right? Okay, let's put this aside again. Right. This one is called a vice clip.
This one is old though, it's a second hand one, but it's called a vice clip. Chinoruma zvinhu ende chikaruma hachiregedzi, chinokubetsera zvakanakisa pamusha ichi. Hachidhuri, less than 100 rand, 50 rand unochiwana. Even uchinotenga ma second hand hachidhuri. You need this too because chinobatsira. I'm telling you, even ana hanzvadzi musati matools ndevarume chete, because kana usina murume wacho aripo panzvimbo, you still need matools. Unochargewa nezvinhu zvinenge zvisiri necessary, zvisina kana basa rese. Pano mumwe munhu anogona kutoya pamba penyu oti kwapa pari kubvinza apa hanzvadzi zvakadii, oti panapa handina matools ekuzviita. Anogona kupedzisira kuchaja just because hauna matools, iyo haana matools panguva iyoyo. Unotoita visitor, brother yako inovhizita, yoti okay, dai pane tool yakati ndaisiya ndakuitirai, but iwe unenge usina. Saka tsvaga vice clip, inoruma, inogona kushanda basa rinoshandwa nepinjisi, inoruma kana mabhaudhi kana anything, inoruma zvekuti hairegedzi. Alright, let's move to the next tool. Right, this is a drill, right? Kadrill kakanaka katotal. Ndakakatenga ka second hand mu Cash Crusaders. Aka kanoshanda nebhatiri. Unoconnecta bhatiri panapa. Bhatiri racho unorichaja. You see, neka light kanoshandawo pamudima, ndizvozvo unochichaja, then ichi chakanakirei ichi, chinochajwa. Unenge wakachiisa mutoolbox yacho, because unogona kuchitenga chine manails nemachichi zvese zvinoshanda imomo, handiti. So ichi chinoshanda panhu pakawanda. Kana uda kuboora madziro, zviya zvatachitaura kuti uchida kuboora madziro kuti uise pipe, kana kuti uise tambo yemagetsi kana tambo yesola kana whatever chaunenge uchiisa, unofanira kuzviita zviri neat, zvisina kushandisa simba rekuti unotsemura wall yako. Because sometimes most of us we cannot afford kuisa madouble walls, tokuisa masingle wall. Of which single wall ukangorova nesando uchizama kupinza chisel pakati, unogona kuikreka, zvinhu zvikashaya basa, haizogoni kulasta imba iyoyo. So smoothly wodrilla wall yako wotopedza. So you need this thing. This thing is not expensive. Kana uchitenga ma second hand like this, I bought 2 of these ne grinder. I'll show you the grinder now. Zvinhu zvakaita mari, zvakaita about 1.4. This is not too much. Chine battery, kana une solar unochichaja, so you can use it for as long as you can. Kana battery rafa riri replaceable, unonotenga rimwe pa battery kutotal kwacho ranoita I think about 200 rands battery. So if you want, you can buy a second hand, then you buy new batteries. Simple as that, right? Some of the things haudi kumhanyira unotenga zvinhu zvinyuwani uchikwanisa kungowana ma second hand zvinokushandirawo, because nemari yauinayo unofanira kunge uchiiseva kuti ugosvika kumusha une something, right? We don't want to spend all the money we have for matools. That's why ndichiti tenga chiro ma second hand. Okay, let's put this back in its position. Okay, panapa chinenge chine tuma drill bits tudiki tuma drill bits ndikuboora madziro in case mamwe uda kuboora hudhu urikuda, sometimes maybe uda kuboora madziro, uda kuisa TV, uda kuboora madziro, uda kuihenga maybe a shoe rack, or uda kuhenga jacket, maybe hausati waane wardrobe. So zvinhu zvako zvinofanira kuva neat. Kana une kadrill aka kana une kadrill aka, zvinhu zvako zvinofanira kuva neat, kanokubetsera zvakanakisawo chaizvo. Right, let's move to the next tool. Now panapa tine grinder. This is again a small grinder. Unogona kurishandisa grinder iroro just to grind zvakati wandei. Maybe une simbi dziri kuda kudamburwa, you don't wanna kushandisa simba rekuti unenge uchibhenda simbi ka 20 kudaiwo zvataita kare uchida kuvhuna just a simple simbi. Tenga chinhu ichi. It's a small tool. Baba evainacho chinhu ichi. Even imi mai munogona kuchitenga chinhu ichi. I know kuti vakadzi vakasimbira kumapoto vandikutaura to those sisters vasiri marriages, right? Vakachuza kuti ayo
For now, let me be the father and the woman pamba, right? Now this thing comes also with the battery. Unochi connect apa, handisi kuda kuconnecta grinder because grinder rine noise vanhu varara. Unozonzi ndakucheka chiko mumba yekuroja. So unotsvaga blade racho, mablade haadhuri. Unotsvaga rinocheka simbi, rinocheka mapuranga, wotsvaga rinocheka zvidhina futi, concrete. Why ndichiti unofanira kuzviita zvinhu izvo? Because tomboti let's say kumusha uri kuda kugadzirisa, maybe uri kuda kutaila imba. Kana vanhu vasina mishina iyi, kumamisha vanenge vasina zvinhu izvi. They don't see the need of buying this thing. Vanocheka manyora kana kupwanya nedombo matiles. So hazvizonyatso kubuda zviri neat. Kana pane engo yoda kuchekererwa, inofanira kuchekererwa yobuda iri neat nekuti munhu anenge achekerera negrinder. Anditi vakafanana nezvidhina zvikarohwa nesando kana kuti zvikarohwa netrowel yaya vachida kuti zvikwane pakona, zvinogona kubuda zvisina shape iri right, zvinoshatisa imba yako. Saka wakangoshandisa ka small grinder kuti pampa wocheka mabricks oita mahafu zviri neat, zviri smart, imba yako inenge iri smooth, iri nice. Even imba yako isati yaplastwa outside inenge yakanaka. I don't believe kuti imba inofanira kushata outside yozonaka yaplastwa. No, I don't want that. Da kuona imba yangu yakanaka from the word go. Alright? So you need these things for cuttings. Ezvinhu zvakawanda, even to mapuranga twaunenge uchida, maybe uruda kuzviinstallera kitchen unit yako or whatever. Sometimes all you need is to get munhu anoita carpentry. Matools andangokuratidzai iwayo, ukangotsvaga munhu anoita carpentry, uine drill, une mascrews negrinder nechi, munhu anogona kutokugadzirira wardrobe. Munhu anogona kutokugadzirira mawardrobe ekumadziro kana makitchen unit or whatever. Totaura zvinhu zvokumusha, because sometimes we may not afford to hire services kubva kuna naHarare mutown kuti vauye, kana isusu tiri kugokwe toti uyai kugokwe muzotigadzirira zvinhu izvi. No, sometimes unogona kutsvaga munhu anoita mapuranga ari kumusha ikokoko, womuti matools aripo, uyaurove basa wotoitirwa basa. These two things comes with a charger. Ndakangozvitengawo zvine charger, but usually chimwe chine charger yacho, but yeah, zvinouya necharger yazvo. Alright? And ndakapiwawo drill bit ndakazoripiwawo mahara. Zvinhu izvi ndaizvitenga pamarket, like open market muCape Town kuLagoon Beach. Zvakachipa zvisingaiti, matools anenge akachipa ikoko because kune varungu vaya vekuti vanga vachembera vana vavo vakaenda kuma-overseas. Vachembera vakuda kumove into old people's homes, so they don't need these things. All they are just waiting for is to die. So they take their things there, they sell, that's it. So it's not like you're getting tool rakashata. Sometimes unotowana tool rakanaka richiri kutoshanda zviri right. And there is this one more funny thing zvakafanana futi nehembe yangu ichandoda kuratidzai. This thing here. This is a drill, a manual one, risingashandi nemagetsi. Iri manje zvavanoriita iri, unorikonecta panapa, unochikonecta ichi uchidhaya like so. So apa ndipo unobayirira drill bit wodhaya. It's either unopressa panapa woisa, pane chaunoisa futi chekubata chaunokuti unenge wakatsikirira panapa uchidrilla. Ndakangochitsvagawo chinhu ichi just as a man, not kuti ndaichitsvaga kana ndaichida, but ndakangochionawo kuti I might need this thing one day. Ndichikura ini ndaive navamwe bamunini vaiti hanzi ukanoona simbi uri kusango muchifudza mombe or whatever chamuri kuita, any simbi, even if it's ugly, even if yakarasa kana isina kana basa, ichiratidza kuti haina basa, tora uye nayo, one day ichashanda. So this is exactly what I did. I saw this thing ndikati alright, drill rangu riya rinogona kuzodhakwa remabhatiri, kana kuti mabhatiri anogona kunzi adhakwa, but manual tiripo. Saka ndichida kuboora wood yangu ndongopressa ndotodhaya. Okay? Right. Now so far ndo matools atinawo. Now let's get to another tool. You need this. It's money. You need this money. Right? I'm not saying you need a literal 100 rand, but you just need money.
why do you need money? Haufanira kuenda kumusha wakapererwa zvekuti unofanira kuenda kumusha uine kamari kekuti unonowana 2 months 3 months dzekurarama even usati wawana basa nekamari kaunenge wabva nako kuno kana kuti kwauri wherever kwauri enda nekamari kaunenge unako kekuti at least for 2-3 months uchifanira kutsvagiridza kuti woita nezvei unofanira kunge une ka something. Yes, I know tiri pakutiza, but make sure kana uine tumwe tuma properties taona ato tuma TV taona atoto netui tuma feni tuma heater tui taunenge unato zviri nanombotutengesa womboenda usina kana TV wakabata kamari kekuti uende uchinoonawo zvinhu paground, because it's not worth it kutakurana nezvima TV izvi wochajiwa almost equivalent to what mari yawatenga nayo. So this is the second from last chaunoda ichi. Let's go to the last thing, faith. Enda ne faith yako kumba, enda ne Bible rako. This Bible really important pamusha. And I want to establish musha wako ni shoko la Mwari. Even if you have to plant trees, let me tell you what I've planted. And so that would be sufficient. But even if you have planted kuwaka musha, unogona kushandisa ma scriptures to build your own home. For an example, uchida kubuilda michero, uchida kudzvara michero, unogona kuti ndiri kudzvara michero 12 representing the 12 disciples. Unogona kuti uchida kudyara something, anodaita something unoti alright, ndiri kuisa 24 macorners aya anokomberedza musha wangu representing the 24 elders. Alright? I know kuti zvinogona kunge zvisina basa rese, but ndiri kuti nini foundation yemusha wako ngaive nechikristu mairi kana uri mukristu. Whatever that you believe in, make sure kuti ndo zvine foundation, but inini ndiri kukurudzira chikristu panapa, handisi kukurudzira zvimwe zvinhu zvesizvo, because handingakurudziri zvinhu zvasingabelieve, ndokurudzira zvandiri kubelieve. So anyway, this is my last thing. This is an English Bible, and I know I've explained this to my friends when they tell me, Peter, why do you need an English Bible? Why can't you read the Shona Bible? Shona Bible is so much difficult kuverenga, because the Shona is not one language, guys. Kune karanga, kune kore, kune whatever. You may not be speaking those languages, but pamwendo inenge iri muBible. For an example, ndikakubvunza kuti muti mutema chi muBible. Urimo unonzi muti mutema muBible. None of you knows. If you know, tell me in the comment section kuti muti mutema chi. But verse hiyo irimo muBible. Muna Jeremiah 4:30. Nechirungu inoti, what are you doing, you devastated woman? Why highlighting your eyes with makeup? You beautify yourself in vain. Saka chiri kunzi muti mutema kuchishona makeup. But how would you know kuti makeup dai wangosina kuverenga ne zvatakunzwisisa? Takutonzwisisa English more than our own language. So we have to adapt. That's why I prefer hangu. Or chichinonzi maparera. None of you knows. Maybe vamwe vanoziva zvavo, but maparera mapios. So I've tried reading the Shona Bible, ndakaona kune mamwe words are deep ekuti. Yeah. But anyway, ladies and gentlemen, thank you so much. Those are none for now. We should prepare to relocate back to your countries. Buy my tools. Kana uri murume, uri baba, you must be proud of yourself. Kana wane ma tools pamba pako, because you are now a man. Aufana unokumbira chipanera ku next door. Aufana kuno paparika munhu achangobva John oita kunge uchanokorwatsoka misha yevanhu uchikumbira zvima tools. That's not the right thing to do. That's not the right way to go. So Peter Mutarani again, signing out, ladies and gentlemen. Can also subscribe, please. Ngobaya subscribe button. Toda kuti channel yangu ikure, because this channel also will be my source of income as well. Ndiri ku Zimbabwe. Nchange chikuradzai my progress. Chikuradzai my life journey ndai koko ku Zimbabwe. So if you are interested, if you enjoy my videos, please kindly subscribe or buy a like or buy a share. Pamuno share neku like a video paya rinoone kuona vanhu vakawanda. YouTube yo recommend channel yangu to many people, and that's how we grow. Once again, Peter Mutarani signing out.